Vatete, regai nimbokudza inyaya. 4 years ago ndakapatiswa nomwe mukomana wandichati Roy kurohwa feja padhorobha gemu chadonha. Rei akandirova hitenderani kudotsvaka Rei kandigeti. Rei anga atsamaya vatete. The hunter Rei ndiye angava the hunted. Unomutsvaka unomuwanepi? Ndakaona kuti ndaive ndakandirwa sejoka chairo. Saka pakangopfuura zistage rekupfira ndakabva ndatanga kutsvaka zvimapart time. Rei akandisiya high and dry tete. Saka zvaitwa kwandiri kuti ndiite baba namai zvese kuti ndifukidzire mwana uyu. Pamwe ndaishanda ndopiwa chikafu, pamwe mari, pamwe hembe, asi upenyu hwaitofamba. Bichana kutsenga kwedora tete. Saka dzimwe nguva ndaifamba ndichigogodza mudzimba dzevanhu. Pamwe ndaiwana, pamwe ndaishaya, pamwe ndanga ndava nemadhays andaitoziva kuti musi wakati newakati ndinenge ndiri pamai peshi, musi weThursday neSaturday ndoshanda kwana Grace, zvingodaro. Saka umwe musi ndichifamba hangu ndichitsvaka chokubata, dumbu ranga rodoonekwa tete. Ndakanogogodza pane imwe imba. Zvaingovawo zvivindi zvangu zvekunogogodza pambapa kutsvaka Lucky. Pairatidzika hapo kuti pakarongeka. Paiva neaya mazijurawo nezigedhe rakareba zvekuti hauone zviri mukati. Zviro zviedzwa. Handiri chembere kwachivi yakabika mabwe ikamwa moto. Chero dai zvaizoramba ndaifira mutry-in. Ndakaridza kabhera ndikanzwa hapana davira. Ndava kutoti regai ndiende. Ndakaona gedhe rovhurika rega. Ndakazonzwa kuti ndeaya maelectric gates anovhurika neremote. Geti richivhurika kudai wanikwe zvapari papalace. Nekuda kwetsvina yandaive nayo ndakada kumhanya ndichidzokera shure, asi geti ranga rafara. Brain dzangu dzakazotanga kugaya kuti ndadovharirwa mukati, ko ndikabiwa naime ndozviudzana. Asi ndakatoona kuti it's too late, chinouya chinoona ini. Izvo zvivindi zvacho hamene kuti ndaive ndazviwanepi. Ndakagamuchirwa nemukomana webasa akanditi varidzi vemba vainge vati ndimire zvangu panze vambopedzisa zvavari kuita. Vaizouya vondiona manje. Wow, richiringa. Ndofunga vanhu ava vakashanda kare, vava kuenjoya pension yavo manje. Ndakatogara ndakadekara zvangu ndione pari kubuda mukadzi wechidiki. Ndofunga ndingati kuma mid 20s. Ndakatombofunga kuti mwana wepo. Ndakatowedzera kushamisika zvakare ndokuona murume wechidiki achiuya kuzogara padivi vachindipinza kameni interview. Vakandibvunza ndaibvepi, hama dzangu, ndaive ndakaroorwa here, etc. Pekutanga couple ndichaiti Mr and Mrs Dewa. Vaita senge vari kundipima, kunge vari kundisema, asi pavakatanga kuda kunzwisisa nezvenhumbu yangu, ndichivatsanangura kutiza kwandainge ndaitwa, ndakatanga kuona vava kunyevenuka. Vava kuratidza kusununguka chaizvo. Vakanditi basa ndaizotanga mangwana. Ndakapemberera chose kuti at least ndombozorora part time airwadza. Anoita senge uchafa wakamira sechibhorani. Apa ndainge ndava panzvimbo imwe chete. At least ndaigona kuzoplana zvinhu zvangu kancane ndichizoona kuti ndodini kana ndabatsirwa. Tete, ndakatanga kushanda pamba apa zvakanaka zvinengei. Mai Dewa vainge vambondibvunza kuti ndaive neplan yei kana ndainge ndava nemwana. Ndakavataura kuti plan ndainge ndisina zvangu, asi kungochengeta mwana wangu. Vakatanga kundipa maadvice kuti ndaive nebright future kumberi uko, ndaizoita life yakanaka nezvimwe zvakawanda. Unongozivawo kana uri mwana tete usina exposure kuzvinhu zvakawanda, ukaona anoita senge ari kukuitira senyoro, unobva wanzwa senge wawana comfort. Chero hazvo mai Dewa tainge takangosiyana nemakore mashoma, she treated me like a young sister. Kana wanga usingazivi seti pamushapa, waigona kufunga kuti ndiri hama yavo. Chero hazvo ndaibata basa zvakanaka. Pane imwe time yandaisvika pakukurirwa, ndaipfodora hope zvangu. Mai Dewa vaisambokomplena kana ndaitowana vachovha rimwe basa. Asi vaiti vainamata manamatiro aitwa nemadzitateguru avo. Handina kuita basa nazvo streki tete, nokuti umwe noumwe anoita zvaanoda nelife yake. Paigara pachiuya n'anga dzakasiyana-siyana, vachiita marituals akasiyana-siyana, pamwe kuchitorwa ropa rehuku kana mbudzi richiiswa mumbiya tete. Asi iko zvino ndaakufunga nezvazvo, kapu iyi haina chaiita chandaiti vanounza mari. Vaingoti tinoita mahustles. Kuti unyatsonzwisisa kuti mahustles acho ndeapi, waisanyatsowabata. Ndakazoona one day ndaitwa surprise yemota. Hanzi you've been a good help to us. Uye taona kuti pamuri kunoita maerrands enyu, kufamba kukuitirei nyore.
Mota iyi yaiva musita rangu tete. Ndikagashidzwa makii. Marichual avo vaiita. Umwe musi pakauya n'anga yakati munhu wese aiva pamba aifanira kudzivirirwa. Mamaidzi takazenge tava vaviri nemukomana webasa mumwe chete. Taichinjana kuenda kuofu. Saka raiva zuva resekai rekuenda kuofu. Pamba taingova 3, ini naMr and Mrs Dewa. N'anga yakauya ikandifukidza mucheka mutema ichipisa midzi yaikachidza pamoto ichideketera ndichimwaiwa mishonga nemuswe. Hameno mafuta akatorwa akaiswa padumbu pangu zvichinzi ndezveprotection. Mr and Mrs Dewa vainge vakangotarisa zvaiitika izvi. Tete zvakaitwa zvikapera ndikanowata zvangu. Manheru ndakamuka nchinzwa kuti mashitsi ari kutonhora. Ndakatoshaya kuti chii. Neniwo wacho ndainge ndakatota kunyorova. Kunodai iropa rakati nyakata tete. Ndakafonera Mrs kuti vauye kuzoona zvaitika kwandiri. Ndakaendeswa kuchipatara ndikanzi miscarriage. Mwana wangu gone like that. Handingamboti nhumbu yakabva nokuti ndaishanda kwete. Nokuti pamazuva ndaiswera ndivete sezvo tainge taiva vashanda vaviri. Ndakadzoka ndikaona Mrs vatoklina room yangu. Zvese nemashitsi atochinjwa. Vachingoti zvaiva nani nhumbu yabva. Kurera mwana is a lot of work. Aikaga. Zvaiva zvabva nepisho. For someone zvichibva kumunhukadzi ndaisazvitarisa zvamu chose tete. Mukati memwoyo wangu maiva nebundu. Ndakanzi ndimboenda kumba ndozodzoka kana ndahila. Kamota kangu ndakaenda nako tete. Ndakasvikoudza mama zvainge zvaitika kubasa. Vakati nyaya yangu yaiva isingabatani. Something was wrong somewhere. Ndakandopota ndichiti pavanoenda kuchechi ndoenda navo. Tete was now a reformed child. Mufundisi ndiye akazonditsanangura kuti ndainge ndashandisirwa mushonga kuromba nemwana wangu. Ini ndainge ndangopiwa kamota kevhara muromo. Ivo ndivo vaizoita mari neropa remwana. Tete handida kuzvitenda zvaitaurwa namufundisi. Ndati gare ndakadzokera kubasa kuya. Attitude yaMr and Mrs yainge yatochinja. Vava kusandifarira. Vakati ndisadzoka kubasa vainge vawana umwe musevenzi. Aikaga kotakona napapi. Waisagona basa waiswera wakarara netumwe tumhosva twandainge ndava kufomerwa. Tete ndakaziva kuti ndainge ndatembwa 10 ya mutaundi. Mr and Mrs vakagara vakaronga tsoro dzavo. Ini ndini ndainge ndisingaoni. Zvekamota kwaiva kundivhara. Zvekubvisa mhepo ndichifukidzwa jira dema dzaive tsoro dzavo. Mhepo painge pasina asi raidova dhiri ravo rekuwana matorere mwana wangu. Chero kati unovasungisa unosvika uchiti chii kumapurisa. Ndiri mupenyu hangu. Ndiri kudzidza kuzviregerera. Asi ndine mamwe mazuva andinobatikana. Hatina kutenderana kuromba nemwana wangu. I was tricked nevanogona. Ivo varimo muguta guru renyika vanotonzi power couple nevanhu. Asi chavasingasi ndechekuti power ravo nderekuromba. Mamuka sei veduwe. Maswera sei muri Zimbabwe veduwe. Manzwa nyaya inopisa tsitsi muzora nhasi ndo nyaya yatakwanisa kuwana. Pane dzimwe nyaya 2 dzandakatumigwa but nyaya dzacho mapisi. Saka ndichiri kuzama kuikompaila kuti ite nyaya 1. Saka ndinozoona kuti zuva ringatovira ndisina chandaposta. Saka regai tisanoita zvenyaya iyoyi yanhasi. Ende ndatoona since ndamuka makuseni ndingotaipa ndigadzira nyaya iyoyi manje ndaona kuti kuzoisa fesi ndingadozononoka ndobva ndati chiregai ndichingoposta audio. Todzoka zvakare tichadzoka. Rega tingoona kuti kana ndangoipedza nyaya iyoyi ndichibatanidza because pane vamwe vanhu vasinganyatsogona kurondedzera. Saka ndanda kuita ndichivabvunza kuti zvakafamba sei zvikafamba sei. Saka ndo nyaya ndiri kuweka on that nyaya is going to shock you. Seshoka ndakatumigwa nemascreenshot nezviya nyika yakubhururuka zvomene. Ndinokutendai veduwe nekuteerera kwamaita munongosiyawo macomments muve nezuva rakanaka. Ndatizve aiwa zuva risingazoindi rakangodaro rigongonopera tisina kumbokumbana. Aiwa takumbana mweya. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.